Ndinonzi Mary Sachikonye. Ndinobva kudunhu ramambo Makoni. Ndiri muvhireji yaChemusango. Tiri kuchemawo nezvipuka zviri kudya mombe dzedu. Tiri kukumbira kubatsirwa. Kune nguruve dziri kuti tikarima dzobva dzateedza zvatarima dzobva dzadya. Saka tiri kuchemawo kuti muye mutibatsirewo. Muri kudyirwa zvirimwa zvakamita sei? Nguruve dzacho Bage, nzungu, zvese zvirimwa zvese zvarimwa maminda zviri kuteedza zvichidyiwa. Inguruve dzemusango here? Ehe, ngedzemusango. Utanzwa kutaura kuti nhau yeMapere yakamera sei? Mapere ari kufamba usiku, akaona mombe obva atobata odya. Asi kukanganisa kuti vanhu here mukurarama kwavo? Hatisati taona hedu kuvanhu asi tiri kuona kumombe. Hakuna here makamboripoti here kune vepakisi vanoona nezvemhuka kuti vauye vasuzvibata? Hatina. Saka zviri kufamba sei manje apa vana vachida kuchikoro nevamwe vanofamba vachida kuminda yavo? Tinoda kukumbira, saka tiri kukumbira kubatsirwa kuti kana paine vanogonawo kuridza bvudzi dzichienda nguruve dzemusango votibatsira. Mapere woonawo kuti tovaita sei. Iro gore rino makarima chii nechii? Gore rino takarima chibage, nzungu, nyimo, mafunde, zvese zvinorimwa zvirimwa zvese takarima. Saka muri kutarisira kuwanawo gohwo rakakura here kana kuti pane matambudziko amusangana nawo pakurima? Matambudziko ataakusangana nawo ndiwo ekudyirwa nenguruve zvatinenge tarima. Asi gohwo munokwanisa kuona rakanaka? Gohwo tinoriona rakanaka nekuti takapiwa mafetilizer.